baba kali baba njoli munhu one akangwara kuzodzera kumberengwa ajanimbokuudza chinhu chinonzi kuhura muzo. Sometimes so munhu ane pfungwa anofanira kuroora mukadzi oita mukadzi mumba kwete kuhura. Mbozi kana uchihura hamuchamuzoti hura nemunhu asingakubikira asingakuwachiri chaunochiura ngorara naye. Guys, wake up man. Varume ndiwo vandowedzera basa nechihure panyika because kana vachinotenga mahure ndio vari kutopa kuti mahure awande because anotoziva kuti varume vakawanda. Saka sometimes toda kuti torodza varume vadzai pfungwa igai kuramba muinotenga mahure. Roora mukadzi ugare nemukadzi wako mumba. Wagara nemukadzi wako mumba moita zvamunoda wotamba zvese zvamunoda nzira dzese muda kusvika muchingokisana mungokisana kuti kuhura. Izvo ndirwa ndobika ndosuka ndowacha ndoita clean mumba ndapedza ndoenda kubasa ndapedza ndohura chiura nemunhu asingandibiki. No guys, atifungira nini. Kuhura kunodhura, kunokupedza zvese, kunoti kupedza simba, kokupedza mari, kokupedza mano, kokupedza hunhu, kokupedzera utano futi. Shaya mano. Famba sona adzimai vako vamwe vasikana vachiti kwani kana kuti zidzoro da kunyepedzera